Oye. Ai. Kana kakuudza siya zvemadrugs auteereri mba. Hona. Ndoda zvoke. Amwe madrugs ndazvo. Amwe madrugs. Vanenge mari yese unenge uchimwa doro rese. Ungadai wakatotenga kana zvinhu zvinobatika gore rirapura. Hona zvokuita, hona mapfekero ako, hona. Kana ndiyo kupfeke ko. Hona, hona boots. Pfeka banana munhu mukuru akaita seyo so. Munhu wadoro. Munhu wadoro. Kumwa doro ndorimire chidoro. Nditi zvauri kuita izvo. Mota yenyu kuti. Hazvinei kuti kana ndisina mota hazvina basa kabati hona kambani. Zvine musoro zvamukuita vachina ndezvipi musingamodo. Hona inini ndiri kuonekera zviri nani but hona zvauri mani. Hona zvizvi zvaunenge uisa musoro. Kufamba nechibheki unoda kuendepo. Aiwa mazuva anoda kutongofamba neproperty yangu yese. Kuti uende Zvikwereti. Zvikwereti zvaita sei? Vanhu vada kubata property midziyo inobatwa. Saka kuti chii midziyo ipi inenge iri muchibheki? ndakutongofamba nazvo zvese. Eh? Plus kuti zvatozvekungogara wakagadzirira kani. Gara wakagadzira unoda kuendepo. Ano unotongouya Jesu unosara. Saka unongogara nakagadzira. Ai nyange Jesu achakauya unoendepo wakadai. Kuona mabhodhoro ese uko. Ufanele kuridza kuti ndine straight. Ndozvawakasiira chikoro izvo. Ndakatozoti ndisiyeni chikoro ndozvo. Chii? Vakandinyoresa rudzi unzwe. Vakandinyoresa. Ndizanduruze. Vakandinyoresa rudzi about my job. Your job kuti yakaita sei? Anzi to tell them about my job. Vakunowanisa sei. Saka ini ndakamirwa ndigwena nembwa yacho nakuchikoro ikoko. Iwo wakufungura unoziva mbwa yacho kudarika inini. Zvimwe zvinhu shandisa brain mfana zvauri kuita zvifana uri kurasika mfana ona kana ndiwo so macrooks kuti unongopfeka uchinyaso kuona kuti ndo left ndo right ndo kupfeka banana hapana ukundinyadzisa hari kandienda